Ngeke kulunge. Tati ndawo yako. Okay. Itai kuti zvinhu zvangu zviringane zvifambe zvakanaka Mwari. Uyu murume uyu. Everton Mulalazi. Anoro kupedza masports. Anorova. Anotsudzura. Anokwapaidza. Utazvinzwa kuti anokwapaidza kuchiro kanyama. Anotsudzura. So ndorega kutaurere. Ndorega kutaurere. Tazvinzwa. Kana wakarwadziwa nokurwa kumaWarriors ndini ndakatamba. Kwewa koma. Ndini ndakatamba ere. Chiko. Ndini ndakatamba. Kutamba kwerudzi. Aiwa, saka. Kutamba kwerudzi. Aiwa, kabhora sha pane 3 results anowani kupa bhora. Defeat, draw kana chi. Nigeria inyika inosapota PSG. Okay. Pakuita sei? Pabhora. Ndiana akataura izvo. Zimbabwe inyika inosapota Arsenal. Ndiana akataura izvo. Saka wakatarisa maresults iwayo anofanira kuratidza zvichabuda musi wa30. Kuda zvakadaro. Hakuda zvakadaro. Achakuratidza zvichabuda musi wa30. Akataura kuti Zimbabwe inosapota Arsenal ndiana. Vakawanda anofana mapira anga achitwa. Mombe dziri kuurawa, mbudzi dziri kudyiwa zvese. Yo masapota matatu wa Arsenal. Matatu api. Muno. Yo masapota matatu ya Arsenal wa. Nigeria kana chifamba ne PSG. Ezvi. Oto Zimbabwe anzine. Koya United ozo maisa kupi. Echewa siozenda ku South Africa kana. Aiwa muno mu Zimbabwe. Haituche. United. Ndi baba mwende. Tenda said one two. Mawandiro awakaita. Tarina veChelsea. Mawandiro awakaita. Kumwe wanenge wali kuinda zvavo. Tarina Arsenal. Vana Giant Mutasa. Vana Leon Mugari. Ndizvozvo. Vana PJ. Vana PJ. Kanyemba. Andiri kuona maitiro ari kuita. Kuita sei? Isusu takabatsirana kunamata. Iwe nani? Iwewe nani? Iwewe nani? Aunapoti madzibaba. Iwewe nani? Aunapoti madzibaba. Ndakatoti regai ndibate apa kuita kuti madzibaba fidza. Madzibaba Bhaloi. Madzibaba Rishmond. Kanyemba unoziva kuti ndimi dzaunorira nadzo ndisitodzitanyira. Unonyepa iwe. Unonyepa iwe. Zvinhu zvake zvifambe zvakanaka. Chirudzi icho. Saka zviri seiko? Mushe. Uripo? Hakati umfine Kanyemba. Kwakutonhora. Vanhu ngavapfeke zvinodziya. Hazvina kubomira. Vanhu ngavapfeke zvinodziya. Nditenderewoka. Iministry recounty council. Tokona pa roundabout pa Horton Park. Pachinzou. Takachema. Ndai mumbonogadzirisa noti apanomboita sei apanombomira zvakanaka. Asi manje pakaiswa ivhu. Ndo zvatanga tichiramba kaizvo. At least vakamboisa ivhu. Tiri kukumbira aripo ipapo pakasinomira mushi. Tiri kukumbira kuti muende munovhara netara. Pauda tara mukore unoshwa dhaga. Mofanana nekanzoro. Ndipiro sando kani. Kunani. Uri kuona mafambiro ari kuita basa pa small trouble blast. Mabvuku interchange. Basa rifo. Mtsogori wadziko. President Dr. Idi Mnangagwa araenda kasonzokera pa. Akati kambani iri kuita basa iri. In fact makambani yanenge yapaswa basa. Ndizvozvo. Ngaite checha. Ngaite nekukurumidza. Ngaite basa. Eka. Aiwa apa ari kufamba. Apa ari kufamba. Ndizvozvo. Pane gomba risati ravharwa. Tiri muna Highfield Road. Toda kuenda kunopinda muna Harare Drive. Kuenda pa South Attorney police station pane gomba risati ravharwa. Nemvura apa. Unenge uchenda kuna Harare Drive uri muna Highfield. Uri muna Highfield Road. Kupinda muna Harare Drive waenda muna Glen Eagles. Ndikupaona Kanyemba hapo. Pane gomba riripo. Rutodya Road. Rutodya Road. Mune mvura irimo iri kudiya njira yakadyewa manje. Iri kudiya njira. Nezuro ranga birthday karauyo. Ra honorable minister Kanyemba. Tatenda mavetera. Kanyemba. Nezuro Victoria Falls iri. Nezuro wangatori andizoti wakatoitira kupi birthday party but wanofanira wakadzoka. Nezuro ranga birthday ravo. Happy belated 40 years. Honorable Tatenda Mavetera, ICT and Courier Services. Exactly. Life begins at 40. Life begins at 40. Welcome to the 40th floor. Bye bye. Ndizozo.
checha ukurumbize palibe ngokani palibe nichaza kuza mangwana Alright. zirawandisa zirawandisa baipiri Ya,